izvo zvakarupa izvi zvosvikarire izvi. Zvakarupa izvi zvakarupa nani wakarupa kupi? Mama mukamukaiko. Unofonga vata zuva rose. Ndingasagwara uzatokanya kwato unogwara. Wakarupa nani zvinhu izvi? Tete, munandaurukwa muno. Tete munoti pamusoro iyi munondikuwadza kani. Pamusoro iyi? Pamusoro ndipo zvine basa. Munoti pamusoro iyi. Ungoda ndinyima iri. Ungoda ndinyima. Munoitawo muchizorora. Mumbozorora kana mavakara kudai. Iwe shamwari, uzotajara usura ukati ndikari chukumusha. Saka izvo kuswera takagara idya izvi. Ipapa ndipofungwa unofanira kuita something panapa. Madya here tichingwa nemazai zvandanda kusira. Shamwari wandikuwadza zuva kandidyisa kuti sadza. Uzoti kandaiwo kuno kwahareka. Dai naomba ndakachinja. Sadza ratongoda kumba everyday. Wanipa kuti chingwa nemazai kudzokandira kakumshoko. Kunyanga ukuzvese zvinokandira mazai wondiva kuti mazai kunoisa nesausage kana itete sausage vechi iwe haudi kumondiendesa kumwe kumahotera kumatekawe kwandiona unoda zvinhu tete manje kune covid kaezvino kune covid vanhu havasi kubvunza kungofamba vachingombeya ndakufonera kumasimba naze mukadzi wakari kundinyima kuti tete akakunyime mari hanja dzenyu iwe wandinga wakasununguka kusununguka wakasununguka aiwa don't worry ndane vhara muromo yenyu pane vamwe vanonzi nematombo event so ivavo aiwa it's a phone call nyaya yenyu inobva yaita solved vanodi vanoita zvechikafu dii kwacho chikafu you just dial and they'll deliver you paunenge uchingoda tete vanongokwigirai chikafu chenyu chamunoda kunodya kumarestaurant ikoko kwamunotaura kuti uda kuenda it's just a phone call away chero chandoda tete lemon mukuona iyi inonzi electronic mailish mabva maiziya zvakaudza kunaka eka zvamaingoita patenda kumarestaurant paya munongotarisa chikafu chamunee muchida pakaichiya pakanzi chisa nyama yakamudakudai ndoyatikuda okay iyi kai ine tiboni ine pork chop ine chicken tine haye wakanditete muchaiona ende ine koko mune koko saka mirai don't worry let me call them. Hello, is it Nematombo Events? Okay, I would like to place my order. Can I please have chisa nyama for $45? Yes. Okay. I'll text you my address. Thank you very much. Shaitaka izvinechi. Chikafu chakuuya. Muzvitye. Musandifambise mbiri kudya mari hanzvadzenyu pano. Reka kunyima kaunako sodzimwe nguva hakwazi asi nokufaina kuti wakasununguka zvako tete audadi akasunonyima kunyima unonyima iwe musandifambise mbiri kuvanhu asi saka uyu unondipawo kai iyi tisheti hanzi nematombo kaizvese nematombo tete ndondipawo aiwa ndichakupai idzi kaisu semaloyal clients every day aiwa tete aiwa chichauya don't worry pandichapiwa imwe ndobva ndakupai mwedzi uchipera ndokunopiwa imwe koi ndinotenga zvekubika sometimes ndisingadi especially hanzvadzi dzenyu hatichaigare iripo inoenderana nestate yangu yakada kufana nestate yangu chihele akamasipa dazana asisati igwa zvinonaka mukazomadyira muri panze apa muri kunwa nemuromo futi papapa tete is better munodyira mumba umfana kuti muswere muchidyira panze papapa ndochisa nyama yacho kaone maya wakaita magwira anonzi mawages ngatichitende mumba panoti muswere muchidyira enda kudza chikafu chacho chinaya chichipisa
Panapa pane mhepo zuva richipisa. It doesn't go well kuti mudyire vanhu mavisitors akauya muchidya makagara ipapa panofunga kuti ndoda kuti vaone zvandiri kudya avazoona da kufonera hanzvadzi dzenyu yauzombo mashura amuri kuita iwaya. Why starve when you have us? We bring the food straight out of our oven to your doorstep. For ordering and delivering of meals, call Nematombo Events on 0771 506 113 or 0714 818 613. We're also available on Instagram, Twitter, Facebook, and TikTok. Good moments, good food at good time. Call Dial Delivery Nematombo Events.